Kukuchingamidza kwatiri kuita pano paSLY Media TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. paSLY Media TV tinokupai zvirongwa zvakasiyana-siyana, asi nhasi tiri kukupai chirongwa chemadzimambo chatinoti icho The Verdict is Yours, apo patinoti mumwe nemumwe ane matongero ake. Mazuva mashoma apfuura takabuda takananga kunzvimbo yeMount Darwin kwaChief Kandeya, uko kune nyaya yatoda kunzwa kuti nyaya iyi yakambofamba sei yaSabhuku vakaendesa mumwe murume kudare mushure mekunge avatuka zvavakapfekera hembe. Ndandikumuda kumba kwangu kudhuze nekumashops. Saka ndandirumuda ndiriona tuka zvinyadzisira. Ndakati chii chiri kuitika kumashops? Ndobva ndakwidza ndobva ndaenda kusvikira. Ndobva ndasvika. Ndikuona murume uyu nomunin'ina wacho vari kurovana, vari kutukana zvinonyadzisira. Pako musuri wako vachirovana. Mumwe wacho akapfeka hembe. Vakabata matombo vachikandidzira mashoko pevanhu vachitotiza. Nyaya yakaita. Pano chaukokwana here utawana nachangamire kuti iwo ukaoneka uchituka zvinonyamisira uri pamashoko uchikandidira kutotiza vanozokupikisa here zvinozvipikisa changamira chinotiratidza kuti iwo unokuzvita chii unohere zviri chako kutokukurira kuti iwo unokuzvita unokutuka nokuti ava iziso ramambo ndo mambo vacho vakatokunzwa vakatokura uchituka amupfeki changamira ndofunga Sabhuku kana dai vanga vari pamashopu nemasvikira ndikaita inini pamashops ndozvaka zvinanga kuzoitika pamashops inini ndofanira kutodo munhu anofanira kutowapupurira nezvaitika pamashops tiri unozaitwa nani nemupanhu wangu inini munin'ina wanzi lenimo nokuti akagarawo ndofunga inini mambo kuti tauri chikwati inini ndakazvimirira inini kusvika kwatikati pamashops inini kana vanga varipo apapo ndifo vakapotsa kunza zvaitika kana kuona zvaitika ndokuti ndakasvika pamashops mufana wangu ndakamuona akabvisa hembe akakorewa achipopota ari papai saka inini ndakatya ndikati ndichitobvunza Lavhu mukoma munin'ina wangu futi ndikati ndau Lavhu mu ndomamwire ramuitawa panapa sikanzi mudara zvekutondinetsa saka nguva ndikati ndigaindese ndigaindidzore mufana zvakuita ndofuka ndichisvika mufana ndikati lerimo chii chiri kuitika sikanzi mudara siyana ineni chichi ndofuka akabvuta heti yangu yari munyowani akangoruma nemazingu kuda kuti karara mene kana wanga aripo Sabhuku kana kwazvona sezo akaruma mazingu kuti karara sikati kwaiwa kwakubvuta heti yangu tazoona zvikata musoro wako ini nomuparavara chii takunepa kikiki ndikati uyu atamuita se atakurova ndikugumburawo shwa ndakatadza kuti ase kumurova iye ndiko akadzoka ndobva ndibata ndobva ndipasi ini ndobva ndaruna pasi ndobva ndadzokera chi mubha ndobva ndasvika mubha wangu ime ndobva manga ndakatenga masupa yangu 2 Lavhu mu ndobva ndatenga muchi masupa yake 2 akadzoka mubha wamatatu imeuswa ndobva atasi iti yangu yakandidzira pasi masupa ese akatanga ese kuyadhudhudzira pasi ndikati Lavhu uzi kuita uyu mufana ikako hazvisirizo umufana ukatibatira tese turove shwa akabvuta rimwe supa pai pakaunda vatanga kudzika ndorodi akudai achienda kumba tikati tinodzingirire takambatira se toda kumba nditegerere tikati tida kumubatira se tumurove takabata musiya tikati zvananga rodhi kumba ikai tichimusiya tikadzoka zvoshuwa tabva tagara nguva iyo ari kudzoka futi bhusupo futi abvuta futi supa ndikati izvi zvakuti pano pazviita izvi ndofunga akakrosa ndobva aita kumashopi mumwe yekumhiro asvika kwedu ndobva asanga papa nemapurisa maziterapiya 2 kadzi nemurume akunetsana kuseriko ndakasvika paya ndikati mapurisa uyu mufana musamusei simbi regai nitaura naye naite se aende kumba zvikanzi watega usamusimbie ndikati aimusiye zvoshuwa ndobva musiya kuti ndimutaure paya futi akuita nharo futi but uyu igandisiyana naye ku ndobva ndamusiya avasainisa nemapurisa aya mapurisa abva kundima mutase musasimba ndofuka akazodzoka futi kwatati kubhawa kwekweku inini ndobva ndapita zvangu mubhawa ndobva ndakumwa doro ndofuka akazogara pavharata ndobva atizipa nohoro ipapo ndikati Lavhu ini panapa pachaita se kuti chiramba ndikagara panapa ini handichagara ndakwenda kumba chima ndakasumuka nomufana mavhomora wakanayo neanonzi mhaka ndaita mutrombedza kuti ndinazo kutabhekisi ndobva ndabuda ndobva ndaibva ndandotamumbedza ndaenda
munhu mumwe here angakubatsira kupfuurirai kuti uyu chokwadi sho aituka nokuti akakuedza kuzvifenda aikupa mhosva muina wake kuti ndiye aituka pamusoro aripo sabhu kuchigango vanga vatoripo varipo yese pachigango wacho muruma kana kuya asi vanga vatoripo pamusoro vakauya muri mapurisa mina havasi malebo vakazosvika ndatodzokera ananenge ana prake andizvo bhozi ndanitori kutabheti vachitotaura chitoti tafonewa kutsviriyo kunzi kuno vanhu vari kunetsa kutsviriyo nanditori patabheti vachitoti takutomhanya kuenda kutsviriyo kunonyadza saka nasingatozive kuti ndivava vakutaura nezvavo ivavo ndosaka mubvunza tikubvunza kuti masaka mabvunza onzi pane vamwe vamuri kuziva vanga varipo chiitiko chocho chichiitika hapana sabhurani vakomana vashuva vakarwa vachituka kutukana vaitotuka ini ndakatosvika ndikamira vakatotenga mambo vasina patisitorambo kupotsa sabhu kuti imi uye next court moya nasabhu iyeyo handiti anga aripo kana zvigona pane bhaudeka vachagona anogona kuya kuti kupurira pano asi okwazokatova nemhosva iwe uchiramba pamberi pamambo kuti iyo handisi uzivanika iwo ndoonomhosva mambo vachakuchaja zvakaomarana handikuzimumazi kuti iye mfanhu vachaita zvirezvo aripo munomu kuti iye kana iye akutopupura kuti pamudhara imimi ndikuzati mava muchitukirira imimi umatukira papi isi hasatamubvunza nokuti iye haana kusumba nomhosva iwe ndowasumba nomhosva kunzi iwo waituka handitika saka iwe ndo une mhosva saka isisu muswa echi muswa 3 nodzoka avotigira sabhuku vamwe vanhu vanotipupurira kuchokwadi shuwa uyaita se uyaituka asi wakazobatwa nemhosva kunzi waituka mambo vachakuchaja nokuvanyepera pamberi pako